Madoka chere mabuja tauya nonhau dzomanhoko dzozuva remakumi mairi mwedzi uno waNyamavhuvhu. Kwai momberume hatirarame apuwa mhosva yekunzi akaponda. Kwai ari kunzi agoponda iye ana machaya agoshayayo. Paribe vakomana agoziva kuti zvichatekaira sei, nokuti vanhu tese tatakaringira kuti apuwe mhosva yokubhinya nokuita zvinhu zvisakarurama papwerewa. Heno kuti zvichatekaira sei, asi vanoringa nomutemo. Wamwe wati peno akaburitsa mari yochimanja mubudu kuti mhosva yacho irerutsiwe, nokuti yokupondai anogona kungondoibuda aribe kana kuisiwa mujere. Bato reMDC Alliance ratiro kune vanhu vari kunyora zvokunyepa kuti mumwe watungamiri waro Welshman Mhanduwe ari kusiya bato ri. Heno kuti zviri kunyohwa nani kana kuti zviri kubvepi, asi ndio zvawareketa wakati tireke kugotetekera mapwapwa anenge achireketiwa akadando. Iyo MDC Alliance yati yakuenderera mberi nokuita kuti vanhu vechidiki nevanhu vese munyika wanyorese kuvhota. Vari kuti vari kuringira kuti gore ra2023 mune mine vanhu vakawanditsa wakanyoresa kuvhota kuti zviite zvakanaka. Wese anenge andotsvitsa makore 18 iwo ari kukurudzirwa kuti aende konyoresa kuti agovhota kana sarudzo dzasvika. Chinodiwa konyoresa kuvhota ichitupa basi notsamba yepokugara. Kana uribe tsamba yepokugara unondonyora ipo unogarapo wasvika ikweyo. Chatorwadza hacho kuti maofisi eZEC kwai aribe kuvhuwa mamwe munzvimbo dzinogara vanhu vakawanda mumaguta, nokuti vari kuti ivo vari kuita zvimwe zvinhuwo. Mapato anopikisana atonetseka kuti kohokonai zviri kudandi, asi kwedu kwamutokota nyepiwa kuti paDDF pamutoko sendapo kwai vanenge varipo ndo pari kunyoresiwa vanhu kuvhota. Apa wokumudze wari pakotwa government complex ndo pavanenge vari kunyoresera vanhu kuvhota. Itai bawo muende konyoresa mugovhotawo mugore ra2023 kuti peno zvinhu zvingaite zviri nani. Kupuwa kwevanhu zvitupa kuri kutonetsa ipapa, nokuti kwai nzvimbo dzakatenderedza nyika maofisiwo anonyoresa vanhu ari kuvhuramba kuti ari kusenza. Heno kuti zvichapera sei kana kuti zviri kudini, nokuti vari kuti varibe zvokuseenzesa kuti vanhu vanyoresewe zvinhu zvavari kuda zvechitupazvo. Heno kuti zvichapera sei, ticharamba takaringa iko zvinenge zviri kuenda. Kana kuti paita zvimwe zvinenge zvaburika tinokunyepai. Jacob Ngaruvume aendesa rimwe bepa kudare reparamende achiwanyepa kuti waite bawo kunadzirisa zvinhu zvekuti kana poitiwa sarudzo dziitiwe zvinhu zvakaringana kumunhu wese. Ati wakareka kugokasika kuita izvi achaita kuti vanhu vazhinji wagobatane naye mukuita zvokuratidzira zvakanyanya. Heno mabiya angu kuti zvichabudira chere, ticharamba takaringa hedu. Kambani yomagetsi ZEC yahanziyo yagopinda mari inoita mamiriyoni omari ekuAmerica mapfumbamwe ayo ayagopa imwe kambani inonzi Paramount kuti igotenge tumuchina twokupa vanhu magetsi, asi zviribe kuitika sezvazvinofanira kunge zvichiitika. Heno kuti zvichatekaira sei, ticharamba hedu takaringa kuti pane chichachinja chere kana kuti zvicharamba zvakandodando. Wamunangagwa kwaivo wagopa mapurisa dzimotika dzinosvika 200 munyika mese. Kwai dzimotika dzaenda kumapazi akasiyana-siyana wamapurisa anosanganisira vanoferefeta, nomapurisawo dzimotika nevamwewo vanoita zvakasiyana-siyana kumapurisako. Chikoro chofundo yepamusoro choUZ chiri kumanikidza munhu wese arida kugonyora bvunzo ikweyo kuti anga akabayiwa kamushonga kodziwa mupengo. Izvi zvatoburitswa mugwaro wagotumira kuwapwere vanofunda ipapo, wakati munhu wese arida kunyora bvunzo anofanira kunge akabayiwa kamushonga akodziwa mupengo. Heno mabiya angu kuti munozvionawo sei izvi. Guta reHarare ranzi neAmerica iguta rakanyanya kuita zvoumbavha nezvimwe zvakawanda-wanda zvisiri pamutemo. Izvi zvinotorwadza. Kwai wokuAmericawo vanenge vachida kuendako wanotofanira kuti wangwarire idi. Nyika yeZimbabwe kwai ndiyo imwe yenyika dziri kuisa goridhe rakawanditsa kuUganda.
hino kuti zvakanga zvareketiwa chere, asi palibe chatainge tanyepiwa nevakuru vehurumende kuti goridhe redu rinombotengesiwa richiedepi. Takandonyepiwa paya kuti Dubai ndio imwe yenyika dziri kutenga goridhe rakawanditsa, asi zvokuti Uganda iri kutengawo panga palibe zvimwe zvakanyepiwa. Ipapa kwai mwedzi yapfuurayi ratopfuura mamiliyoni 140 iro wagotengesera kuUganda. Tiri ngedu dziri kuitika pasi rese. Kusazi Africa aisi yatanda kuenda kumatarodzi mhosva nyasi nonyaya yawo yekuti waite zvokupfudza sarudzo kuchobvewa kuenda mberi. Heno kana wakazvikunda izvi nekuti vamwe wari kutopikisa kuti zvireke kuitika. kuMalawi wakutobatsirwa no-UNFPA kuti waite zvokumisa nyaya dzomimba dziri kuitika muwapwere. Heno kuti zvichakundika chere, asi toramba tichirwera manja kubatana kwakadai kuti zviitike izvozvi. Uganda yagoti iyo ino masangano akazvimira egani anosvika 54 amisiwa basa. Wati pokare watanda kuboya chirwere chomhetamakumbo icho changa chakuwa kubva gore ra2000 chairo. Zvinotorwadza kuti chabenuka kubva kupi pokare. Toramba tichiimba kuti wachaita tusvinu kuti wachikunde chirwere chimwe. Bulletin yagoti iyo ichagotora vanhu vari kubva kuAfghanistan wapoteri vanosvika 20 chaiwo. Idi zvavo wapoteri wekuAfghanistan wakupinda machena chaiko kuRondon ku. America yagoti iyo iri kupfika mazambuko ayo noMexico pamwedzipo noCanada. Kwai vari kuda kuti nyaya yechirwere chodziwa mupengochi irambe ichienderera mberi sezvairi kuita. Wati nyika dziri kuramba nyika dzinogona kuramba dzichipa chirwerechi kuAmerica. Tiri ipapo togumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.